Zita rangu ndinonzi Gogo Dorcas Muranda. Ndiri kugara paMumbare muNational. Ini kuimba ndakatanga 2017. Pandakatanga kuimba zvanga zvisi nyore nezera rangu, ndainyara. Asi nekuda kwekuti ndairamba ndichingorota masongs egospel, saka ndakazofunga kuti zvakanaka ndimboratidzawo vana vangu. Vana vakati, "Mama, zvakanaka izvi, dai mukagona kuburitsa album." Asi ndakati, nezera rangu vanhu vanoti mbuya vari kudikwa." Saka asi ndakazokurudzirwa nevana nevamwewo hama neshamwari dzikandikurudzira, ndikasvika pakuburitsa album. So hayo zvinezvi, aiwa, handisina dambudziko nazvo, ndakutofarawo kuzviita, uye vazhinji vari kundikurudzira, saka ndinofara chaizvo kushandira Mwari kubudikidza nekuimba. Ndina manager anondibatsira mukuronga nekuita zvimwe zvese, na ndina zvakare wasikana, mudzimai umwe chete nemusikana wandinofamba nawo, wandinondibatsira mukuimba. Asi dzimwe nguva munongoziva kuti nyika yedu yakaoma, pamwe pacho ndinozotoita ndega nekuti ivo vanenge vari kubatsira vachifamba famba kutsvaka cheuwiri kuti vana vagone kuwana zvekuenda kuchikoro. Saka pamwe pacho ndinozoimba ndiri ndega, asi ndine two wandinombofamba nawo, nevamwe vachiri kumbouyawo kumapractice, havasi hazvisati zvanyatsobuda. Album randakaburitsa rinonzi Dombo ndiJesu, rine nziyo dzinokwana kuita 9. Ini ndinonzwa mazwi achiimba, ndinonzwa mazwi, mavoices anenge achiimba zvichindinakidza. Handisati hangu ndaita zvekuona vanhu vachiimba, asi kunzwa mazwi, ndinonzwa mazwi anenge achinakidza achiimbwa, tune yandisati ndamboimba nemazwi acho. Then pandinomuka ndikapatika, ndobva ndarekodha ndichikuzvifunga. Pamwe pacho ndikasarekodha ndinokanganwa tune yacho kana kuti mazwi acho ndinenge ndaakukanganwa, but ndinobva ndarekodha. But iye zvino izvi dzimwe dzacho dzaakuuyawo kana ndakatogara ndikangofunga, zvinongo zvaakutongouyawo zvega. Pane mashoko ekutiwo mune mumwe muimbi ane mukurumbira wamakanotsikisa naye kamwe kambo kachangobva kuburwa izvozvi, masvondo mashoma shoma tisati taenda muzoro reChristmas. Kanonzi chii kambo ikako? Kanonzi Tinozozorora Tasvika. Makakatsikisa nemuri pamwe chete nemuimbi upi? Ndakatsikisa ndiri pamwe chete naAgatha Murudzwa, muimbi wandinofarira chaizvo uye munhu anodisa kubatsira nekusimudzira vamwe vaimbi. Saka hazvina kundinetsa kuenda pana Agatha Murudzwa kuti nditaure naye kuti tiite collaboration. Munhu akasununguka, munhu anoda kuona kuti vamwe vaimbi vari kutanga vasimukire, saka akandibatsira kuti kasong ikako tiite tese, tiite yavanoti collaboration. Ndiri kutarisira kuzobatana naDorcas Moyo. Dorcas Moyo ndakambomuona, ndikakurukura naye aine achi ane occasion yaakaita pahall pamutown umo. Saka ndakaenda ipapo ndikanotaura naye, ndikamuona. Aiwa, ndakakomborerwa ndichiona vaimbi vamwe vakanga varipo, vakanga vauyawo kuzomutsigira vachiimbawo. Ndakazvifarira chaizvo, ndikataura naye kuti ndingade kuzoitawo collabo. Izvozvi ndakabva kutombotaura namaneja wake kuti ndoda kuita collaboration naye, asi nyaya yedu haisati yafamba yekuenda mberi, asi akati zvinoita. Agona kutotsikisa kuma 3, kuma 4 albums izvozvi dzirimo musoro dzakawanda. Saka dambudziko nderei, gogo, riri kuita kuti musatsikise? Dambudziko ramisa ngerekuti pari zvino zvekuti ndikwanise kutsikisa zvacho, kutsikisa song kwakudhura. Wakachipa ndo wari kuita kuma 80 US pasong, wamwe wari kutoita 100 kana kupfuura. So kuti pasong one kuti uzodzadze ugone kuburitsa album imari yakawanda. Saka ndo zvandibata izvozvo. Ndiri kungoita zvangu tumasingle. So far ndine masingles anokwana kuita 5 andakaita ndichingobatanidza batanidza. Nekunge paine azondiwedzerawo ndichingodaro. Masingles andiinawo, iyoyi tinozozorora tasvika, ndo yandakabva kuita manje manje, isingle. Then kwozoita kune runotaura kuti pinduka izvozvi, Mambo Jesu ari kuuya, kuti siye zvakaipa. Kwozoita imwe inoti izvo Mwari, Mwari tibatsirei kuti hanzi hakuna tsvete, zuva risina tsvete. Kune inoti zuva risina tsvete, zuva risina tsvete, zuva rekupedzisira kana tafa. Kune zuva risina tsvete. Pasi pano pane vanhu vari kuita chioko muhomwe, asi kune zuva risina tsvete. Kwozoita imwe yekuti munotichengeta Mwari, munotichengeta Mwari. Ramangwana rangu ndiri kuona kuti ndi rakajeka, kuti ndichapfuurira mberi. Dai isi nyaya zvayo yekuti zvibatiso zvekuti ndigone kuenda mberi. Haa, ini ndiri kutoda zvekufamba nemusic zvakanyanya, kuti nditsikise dzakawanda. Zvakare ndiri kuda kuita nespeed, nekuti ndiri kuziva kuti kwandakabva ndokure, kwandakuenda kwapadhuze. Saka pfungwa yangu haisi kuda kuti ndife nziyo dziri mumusoro mangu. Ndanga ndine shungu yekuti dai ndaikwanisa kuwana zvikwanisiro, ndisiye ndaparidza shoko raMwari kubudikidza nekuimba rakawanda, vazhinji vagonzwa shoko irori sekupiwa kwandakaitwa naMwari.